Ndiri pamwe zita ndiani? Ndoitwa Charlotte Mushoma. Charlotte Mushoma. Ida kuti munyatsotaurisa ndozama kuti dambudziko munara azida kuti izwi riri kuita richindikirika saka idzeni pese pamunogona. Handiti kumushande kupi? Muzarabani. Kumuzarabani. Vanzvadzi ndikuona mune dambudziko regurukuro. Ndiro zita racho chero pachishona nditi. Rakatanga sei? Gurukuro rikakatanga kachitange kabundu. Kachitange kari kudzipa uchiti kana ukagumbuka zvezvezvi unoitange une chidombo chakati chakagara pauri. Igore ripi pakatanga kapunda? Kuti ndichaziva asi ndichiri kurimemba kuti yezvinezvi dza 13 years rine ratava kupinda rari 14. Okay, 13-14 years. Richingokura mbichana kusvika rasvika pariri ipapapo. Saka ndaimbozamawo kuendawo ndingangoti ndaitendererawo mapostori vachindiudzawo kuti kuroiwa kudizamawo kupiwa minamato but hapana chakabatsira. Kusvika ndazotsvagawo mariwo pashoma pandakawana ndokubva ndaenda kukaranda. Pandasvika kukaranda kwebva zvanzi vana chiremba vaita zveizvizvi apa achisina ndobva nditransfera bva ndiuisa kunoku. Saka kunoku kwachonawo kuuyawo kwandakaitawo ndandisinawo wangu anga ari kunoku ndokubva ndauya. Ndofunga ndakauya muna September ndobva ndafamba ndichiuya kuchipatarawo ndichibvawo pandaibva ndokubva zvakundika ndokubva ndadzokera kumba. September 2021 ndobva ndadzokera kuMuzarabani. Pamakazondifonera ndaitori kuMuzarabani svika ndazotsvaga futi mari yekuti ndisimudzire nyaya dzangu dziya ndopandakazodzoka muna December. Nanhasi ndiri kunoku. Saka kuswera nezuro ndakatobva kuparire nyatwa. Saka pane matest akanzi itwai matest nokutorwa x-ray. Pane x-ray yavakanditi nditorwa. Saka pane mari dzakataurwawo dzakanziwo dziri kudiwa ipapo svika parinasi. Mari dzakataurwa idzi anzi imari? Mari dzakataurwa idzi ndakapiwa nangoti maquotation nawo. Tibudisai kuti tichaverenga tichinzwa kuti dzakamira sei. Saka tingati muchibudisa maquotation dambudziko raminare rakukanganisai sei upenyu hwenyu, mararamiro enyu vanzvadzi? Ndingangoti dambudziko iri andikanganisa unga pakushanda chero chokuva zvakunetsa kuti ndishandire vana nokuti ndine vana vandinawo 4. Andoti munoverenga mukuru ane makore mangani? Mukuru ake ndiwa 2003. Okay. Anoteedzera wachona ndiwa 2000. Vari kuenda kuchikoro zvavo? Vakatosiya. Mukuru wacho nangadai akanyora form 4 but haana kutokwanisa kutonyora wa 2003. Mukomana akanyora grade 7 asiyai. Nezvandava hapachina. Hamuna murume? Akatotisa uya pachakangotanga hanzi ndigare nemukadzi akadai. Ndoda kuti tidzokere kunyaya yemurume. Murume aona dambudziko iri sekutaura kwamaita richitanga akatiza gore ripi kana muchiri kurima? Kuti ndichiri kurangarira gore raakaenda ndicharirangarira asi ndinongoziva kuti paakaenda mukomana uyu akanyora grade 7 anga ari 0 grade. Achikuoneka akati chii ndabvunza makutora muchidimbu imimi sevanhu vari muwanano mune dambudziko akatanga kuchinja achiti chii dambudziko renyu richikura? Paakandioneka inini akati iye ega ndimbonotsvaga basa tiyamurike panapa tina chinotiyamura panapa. Ndobva atobuda bvadi ndichiti mwangu ari kuenda kubasa ndobva asvika kwike bva atochinja line refoni. Hatina kuzombobatana asi akazodzoka kumba kwavo nokuti taingogarisana atove neimwe mhuri aitosvikira kwamai vake ndokwakabva atongogara. Inini wanga sadi kana kutaura neni nyange kutaura nezvevana.
nanhasi ariko nanhasi ariko ane mhuri yake iyo ane mhuri yake vana haasi kuchengeta totina kana basa nawo asi vanenge vachiva muri padhuze nepadhuze pane chinhambwe zvapo anotovaona nyange akadimbirwa chikoro anotovaona vana vari kuchikoro asi hapana kana zvane hapana school fees yevana kuri kumuzvarabani inenge iri mari patemu kana muchiri kurimemba kana muchimbozositi vana vanenge vasati vaenda kuchikoro pati school fees yacho inenge iri mari na $20 patemu ndikozotiwo mari yemukomana wati musikana mukuru ada kunyora form 4 mukuru uyu ndokwandisina kunyatsonzwa zvangu but pandakapedzisira kunzwa ngari ma25 asi ndisingaziva hangu yezvino kuti yamari tivhure verenge maquotations ari tinoda kuziva kuti total yemari kana kuti dziri kudiwa muchidimbu dzacho dziri kunzi imari dziri kudiwa ipapa kane iyi ye-x-ray yakanzi 9,200 rtgs handiti kozoti yematesti yakanzi $50 saka pakudiwa iyo tokoti 10,000 rtgs ine 50 US. Iyo hamuna here pamakanga muri kuchipatara hamuna here kuvataurira kuti inini hapana kwandinokwanisa kuwana mari kana makavataurira izvozvo respondi yakati chii kuti mubatsirika ndozi tinombozwa zvakanaona achitaura kuti mukaenda hurumende inoti vanhu vafanira kurapwa mahara vanhu vafanira kudzingwa kana waenda uchinge dambudziko wati haushande imimi makambovauza here kuti hapana kwamunokwanisa kuwana mari vekuchipatara ndingangoti ndakavaudza pane operation ndoya vakataura kuti operation inogona kusungobhadhara asi madi marapwa kubhadhara kwavo asi marapwa asi havana kutauravo kuti operation yacho panezenge pachidiwa mari havana vakati hanzi inotaurwa nadhokta anooperator hama dzemurume dzaona kuti mimi masiwa muine vana obviously pane kufunga makafonerwa kana amweni kana atete kana baba mumini kana baba mukuru vakatochi taitogarisana hapana zvavaikwanisa kubatsira nazvo ndaitongozviitira zvinhu zvangu ndakangodai ndichitongoita zvekurima nevana vangu ndingangoti dzimba dzakatosvika pakudonha vaida kutobatsirawo kuti vabatsire kundigadzirira dzimba vaitotya vachiti totya amwene venyu havaikwanisa hanziti vanotituka saka nekuti ivo vakanga vasingatodi vaitoti handitodiwo muroora akadai anondinyadzisa kusvika mai vangu zvino mai vangu vachembera ndopa vakazongonditi uya nevana ugare kupi pandogara tigare ndibva ndaenda kumba kwedu bva ndanogara saka izvezvi munokwanisa henyu kudya ndodya nedambudziko renyu chikafu chamunenge muchinyanya kuda chakaita sei ndingangoti handina hangu chikafu chandosarudza ndinongoti chero ndinodya saka kutaura kuno kubva pamakabva kumba amai ndo vakasara nevazukuru vavo vari 4 zvino ndokutaura kuti amai vachembera kudya vari kuwana kunachi vanenge vachingoseketudza nevazukuru vavo vachienda kumunda vachivarongera vachienda kumunda vachembera kudaro shiviro yenyu ndeyekuti murapwe muite upenyu hwakanaka murejistre vana venyu saka kumbiro yamukade kuita kumhuri yezimbabwe vari kuona ndeyekuti haina hangu ndandine chikumbiro chekuti dai ndawana mari yekuti ndarapwa pamwe ndaizowanawo zvekuita muupenyu mubato wemaoko ndoshuviro yangu saka besides kurima hapana mamwe mararamiro amaita muri kumuzarabani handina
kunobuda chikafu here kuMuzarabani wotombozozi kuti kunobuda mafloods kwamunogara area yacho panonzi pachipa pavillage pachipa ndiyo mafloods edamba kurima ngotiwo kana kukaitawo nzara ndipaipa munenge muchinyorwawo mupiwawo chikafu muchingodaro kukagutwawo ndizvozvo muchingodaro muchingosangana chiya mune masangano acho panguva yacho hamuna mbotora here zvemaherbs pakurapwa nevamwe vanoita zvemishonga yechivanhu kuri sekuMuzarabani havawaniki handina kana pandakambozama zvekutoti pamwe ndaitove neshuku yekuti pamwe ndikavaona ndikaendawo pamwe ndogonawo kupora but hapana pandakavawana saka makazongofunga saka kukaranda ndabamba kutaura nyaya yekuti makaenda kukaranda zvakanana chiremba hamuna kuzodzokera vakatobva vatonditransfera kuno vakabva kuti ndoko makazoenda kuparire nyato ndipandakazoenda parire nyato mune phone number yenyu inoti chii kuitira kuti vanenge vachida kukubatsirai vakufonerei imi direct zita dzenguva vanogona kutadza kubata isusu phone number dzangu dzinoti netsei futi noda kuti foni ndatokumbira wamakumbira wacho ndihama yenyu pakuita sei ndava ndaamai ndaamweni vemunin'ina wangu ndo vakandibatsira ndipekuti uya ugare uchienda kuchipatara aiwa munhu akavimbika tinovimba kuti hakuna munhu angaite chido chekuti ugare pamba unotanga kufonerwa voitirwa mafoni wayo aiwa zviti tinozotaura navo kuti vatipe nhamba vagozofonerwa imusizvo munenge muri mese vachitaura nevanhu vachida kubatsira makadii nyamai tiripo hedu makadiu zita ndiani Eunice chakabarika mai chakabarika hongu tinokutendai nerudo rwenyu rwekuchengeta vahandadzi vangu vari ukama hwenyu navahandadzi ava hwakamira sei mukoma wemuroora wangu hongu tanzwa kuti vati imimi vakati aiwa uya ugare pano pangu uchitsvaka rubatsiro chokwadi mwoyo uyo wakabva kupamai tinoziva kuti vachitaura vahandadzi vatoti ivo murume akatotiza akanotanga imo chokwadi murume akatiza kwemakore akawanda kwakasiya vana vari vadiki diki vakangodaro saizvozvo vaingodzunga vachishanda vari vega kuti iko zvino vana ava ndovaita sei kuti vararame kana hama dzemurume kana ivo amai vemurume hapana kana sipo kana hembe kana chikoro kana chii chavanokwanisa kana kubatsira vana vanongotamburawo vakadaro naamai vavo saka ndakaona kuti nokurwadziwa mwoyo kuti dai rega uyako muroora nokuti upenyu uhu ndiri kusvika pakurwadziwa zvakapfuuridza kuti deno Mwari vapindira vawana vanhu veZimbabwe varangarirwa kukubatsira kuti ugone kurapwa ugone kuzoshandira vana vako imi munoenda kubasa kwete saka muri kurarama mose ini ndinoita zvekutengesa musika hongu ino zvinhu zvemadomasi nemaonyeni chi hongu unotengesera papi ndinotengesera pamba pamba zvino mari yekuodha muri chikura kudai muri kuiwana kupamba ndakatanga kupiwawo nevekuchechi kwandinopinda kweZimbabwe Apostolic Faith Mission ndakapiwa mari iri mari yokuti waisingatarisire kuti ingahodhe asi nokuda kwaMwari mari iyo yakaita kunge zhinji ikagona kuvandudza basa kusvikira nhasi ndiri kubata basa iroro mune vamwe vana vamuri kuchengeta vana vandiri kuchengeta pari zvino izvi ndinochengetawo vazukuru vangu ndovandochengeta hongu rubatsiro rwamungade kutiwo basa renyu miri sumukire kana iri mari kana ichingave chii ndezvipi zvamuri kuda mhuri yenyu ichikura kudai so tichionawo zvakare kuti vanhukadzi vangu vaona rubatsiro uyewo kuti musika wenyu usumukire ine rubatsiro rwandaikumbira ndorwokuti musika wangu dai basa rangu ravandudzika ndagona kuwana kamari kekuhodha zvinhu zvakawanda nokuti ukusvikawanda unokwanisa kungorarama Mwari vachipindira pabasa iroro uchirarama uchienda mberi vahandadzi vativo havana foni yavari kutoshandisa yavari kukumbira ndo yenyu iyi inova yatanga tichishandisawo iri paekokesheri hongu taurai nhamba dzacho motaura nezita rinobuda paekokeshi notenda
zita rinobuda ndi Eunice Chakabarika. Eunice Chakabarika. 047 88 970. Tsokorai namba zvakare. 047 88 970. Kunonzi kuti kwatiri kuno Kwadzana 6. Kwadzana 6 Hongo. Anditi tinovimba kuti muri Zimbabwe sezvo mavapa nhamba vanokwanisa kufonera vachitaura nemi vachitaura navanzvadzi tichitsvaga zambura kuti vangabatsirwe sei. Tinovimba muri Zimbabwe vanotikomborera kuti hanzvadzi yedu yose iwane rubatsiro. Saka panyaya yekudya pachikafu pari zvino muri kukwanisa here muchichengeta murora kuziva kuti kana munhu achirwara anoda tunhu twakasiyana siyana vanogona kunge vanyara zvidi kuti taurira kuti aiwa indoda toka imi ndimuri kubikira murora anofarira kudya chii? Chaanofarira ndinotiwo ndikawanawo kamari ndotsvagawo muriwo wakaita sefishi, dzimwe nguva kanyama, dzimwe nguvawo mavheji iwayo, ndichingova variwo kuti angowanawo kuti ararame. Ndozvandiri kuita. Tinotenda. Chikumbiro chenyu kumhuri yeZimbabwe ndimi makatarisana nedambudziko ndimuri kugara nemurora neshuviro yamuri kuda pane ramangwana. Chikumbiro chenyu kumhuri yeZimbabwe vakatarisa chirongwa ichi ndeyekuti chii? Chikumbiro changu kumhuri yeZimbabwe ndinokumbira ndichiti kune vakasunungukawo kuisa ruoko deno Mwari vatungamirira kuvana vavo vagono kuti awana chaawana agorangarirawo kubatsira kwacho. Ndinoziva kuti mukwasha inogona kunge isiri hama yenyu asi mashoko amungade kumudzawo makatarisana nedambudziko ratinaro nevana vake vari kuMuzarabani ndeyekuti chii? Ino kumukwasha ndinoti usaone kudai kuti munhu kana arwara womusiya, mangwana ndiwewo ucharwarawo, ukasvika padambudziko iroro uchadawo rubatsiro, asi Mwari zvaanoita manje haugone kuzowana rubatsiro nokuti iwo waitiriwo mumwe mwoyo usina kururama. Ndinotenda mai, ndinovimba mhuri yeZimbabwe ichatibatsira. Tinotenda maita yenyu.